Panhau ini ndakabva kumadziva ndichiti ndikuuya kuchi kunyaradzi hanzvadzi yangu. Zvandakauya kunyaradzi hanzvadzi yangu change chishanu vakanditi zvoni tete mukudiwa nehanzvadzi yenyu kustadium. Ndikati kustadium kuti vada kuti tinoita death ramai here ramai here. Ndikabva ndafona inini hanzvadzi yangu. Ndati kumati kudii kuona hanzvadzi. Hanzvadzi vakati ah amene variko kundova nechi vane nyaya dzavo. Chibva ndangosunga abi yangu yese vatora musamari yavo vaisa mubhegi. Ndati imi mundiudze chokwadi kwatiri kuenda kuti tiri kuenda kupi. Avanzi ayo kwatiri kuenda ndikuwo ndikati imi ndiudze chokwadi musandinzvenge kana kuri kupi kuri kupi ini handina kwandinoita sei kwandinoramba ini. Shuwa ndikabva ndatoro jira rangu ndava ndamonera mukati mehembe asina kupfeka hembe yeblack aibvumirwa masoro nehembe ine mapfupi tibva taenda. Zvakataurwa zvakataurwa. Tabva taita sei? Tabva tadzoka, tabva tadzoka. Tichiti pamwe toda kuita nyaradzo yehanzvadzi yangu, hatina kuzokwanisa kuzoita nyaradzo yechi yehanzvadzi yangu. Yarimwe svondo rechishanu vakatanga name vati tete tiri kuenda here kumasoro. Ndikati ah inini handisi kukwanisa handisi kuenda. Uku ndafonerwa kuti mwana akashaika kumba hakuna mwana kumusha. Ndakutodzokera kupi kumusha. Ava vachibva vabuda vachibva vaenda abva kwazouya muzukuru wangu akanditi zvoni tete tiri kuenda here kumasuke ndati ah naimi ko nhau dzenyu idzi dzakamira sei mumwe abva pano mai manje imimi yezvefumu mauya futi ndikati ah handisi kukwanisa kuenda zvobva zvaita sei izvo zvapera yasaturday ndakataurira vanhu ngirini hanzvadzi yangu ndikati ah hanzvadzi ini nasaturday ndiri kubuda ndiri kuenda kupi ndiri kuenda kuningirikino kuenda kumusha anzi mwana akona vakati orit ava hanzvadzi yangu vabva vapinda mumba zvavakapinda mumba handisi kuziva kuti vakataura china nadzimai vavo aibva vabuda nzi hapana kwamuri kuita sei kwamuri kuenda toda kuenda kupi toda kuenda kumasoro kumaporofita kunoshandirwa ndikati ah manje inini ini handisi kukwanisa ndakuda kuenda kumusha nditi ini ini handisi kuda handisi kukwanisa kuenda kuenda ah vakati hamene ini zvangu ndozvimirira chi ndika hanzvadzi yangu achibva atobuda zvichiwa dai bvaenda ndibva ndatosara ndichitaura handisi ndakati ndichitaura ndikwanisa ah inini zvinezvi zvanyanya manje ndingotakurwa every time and then ndinongotakurwa muchinitsaga sakiti ko kundiudza chokwadi kuti aiwa apa pakamira pakadai apa pakamira pakadai apa mari yandauya nayo ndeyangu ini kubva kumusha ndini ndauya kuzoona chi vana ndiri ndiri mumaporofita ndiri mumatari chichi ah inini handisi kukwanisa kuita sei ava bva vabudikira hapana kwamuri kuita sei hapana kwamuri kuenda kana mabhegi yenyu ese ndiri kuita sei ndiri kubata ndikuda kuona bhegi racho mufunga zvoita mwana wangu zviri kufadza iri mwana wangu kuti mwana wangu afe saka inini ndini ndikuuraya ndini ndinoda kuuraya mwana wenyu here Ko ndomuurayirei chii mwana wenyu? Auye hanzvadzi murume wenyu ane vana vake vana ndinochengeta ndinotoenda kuSOS ndachienda kuSOS kuti vana vake vaende kuchikoro vese vane vana vavo kuini wenyu ndinozomuita pakuita sei tapapotanzi izvozvi taurai taurai zvamakaningira zvamakakudzwa kuningirira zvakataurwa kumasoro taurai izvozvi taurai vanhu vese vari pano vazvinzwa ini ndikabva ndati amufunge pamusoro ezvinyu vanhu Zvakataurwa kumasoko vakanditi zvoni chii amai ndaona pamakagara apa ndaona pane tswanda iri pamberi penyu ini mune chuma chitema nechichena mune mudzimu here ndikati kwete kwabva kwaita mumwe abva nditi amai ndaona imi muri kutaramukana nevana venyu ndikuedza kukudhonzai kuti musvike kuvana venyu asi ndikuona vana venyu vari kutaramukana ndikati aipa ndinokumbirawo chii kundiso ndione kubatana nechii Taurai zviri maererano nenyaya yamakwirira zvekutsananguro dzekumaprofita hatisi kuda eh, tsanangura nyaya yamakwirira saka iyo ndiyo yandakwira avo vakandinanga kuti ini ndini chi ndini muroi pese pandinongoti inini ndinese ende zvofuti iwe uchareka uchaurayiwa nani nebhukumbukana mebhuka uchaurayirwa imba iyi ndiyo uchaurayirwa ipapo ndo zvaakataura vamwe eh, ndozvakatozvitaura izvozvo Ndozvamakwirira dare. Ini ndozvandakwirira izvo kuti tienzaniswe tinyatse kuita tiite sei tive vanhu tinoona tisave vanhu tinopesana. Amai. Zvaka imbomirai. Zvataurwa nevamwe venyu mazvinzwa. Mhosva iyi muri kuigashira here kana kuti munoiramba? Mhosva handiitambi nekuti hazvisi izvo zvandakataura. Chitaurai zvamakataura. Muchipindura zvavanga vachitaura. Pamusoro yedare, tete vangu ava tikaenda kuchechi, ndonyamba ndikande kuchechi. Ndakasungwa natete tikaenda navo kuchechi nehanzvadzi yavo. Tasvika takanoshandirwa pachechi, ndakapiwa dzangu tsananguro, tete vangu vakapiwa dzavo. Akasumuka muratidzi akati amai ava vana vavo vakaungana vakaita raundi, vana vavo zvavakaita raundi ndiri kuedza kuda ndikuvakakanura kuti ndivaise pane vana vavo, asi vana vavo vese vari sei vari kutiza. Handina kuziva kuti zvarevei. Mumwe ndokubva azosunga zvakanzi amai ava vane chuma chiri mumuchuno nekatsero nekatswana zvavane sirero nekatswana. Imimi pamanga muchitaura, Aiwa, handisi kupikisa. Teererai amai, teererai amai. Pamanga muchitaura ava vanga vakanyarara zvana. Imimi ndayachine pano pamubata pakutaura pamupekasipikisana napo, munopuwa mukana kuti mutaure. Enderai mberi. Ndobva vanzi vane katsero nekatswanda nechuma chavainacho mumuchuno, mutswanda mune mutsero, vari kuviga zvinhu zviri manzi kuita se handisi kuzviona. Ndobva vanzi vamadzibaba ive naamai kumusha kwamukanyange kumusha kwamunogara ndiri kuona munonongedzwa maoko, vanhu vese kuona zvigunwe zvakaita sezvakakunongedzai, asi mimi makanzi nemuprofita mune makanzi nemuprofita mune zvakati munoramba, munenge muchida kuti muprofita wacho abudise shaya. Ndakutoti e zvikanzi ini handida kuti munoroore, asi nda kuti muitese mudzoke tokubatsirai, mudzoka imimi nevana venyu nehanzvadzi yenyu nevana vechi nehanzvadzi yenyu, muya tokuitirei munamato. Zveshuwa, this Friday yakakwana ndikatoti kuna tete, samazuva ese sevanhu tambogara tinoseka tese, tete tiri kuendera, vakati handisi kuita se handisi kuenda. Ndobva kwauya mwana wabamukuru akati tete tiri kuenda, ndobva kuti handisi kuenda. Ndakazoona vakureva hanzvadzi yavo neshamwari yemwana wavo nemwana wavo vakaita sei vakamira, ndokubva ndavatsura kuti tete, zvamunoita zvakaita sei zvakaipa. Kana muchitaurira secret yenyu vanhu kuma next door, munenge muchida kuedza kuda kuita sei muchizvishambadza, uyezve mwana wamukuudzawo anoenda achiti kudii? Tete, zvimwe zvacho machi maamunhu mukuru imimi, chingoendei kuchechi wani makanzi uyei nechi nevana venyu. Pane pandisina kunzwa muchipikisa pane zvataurwa naamai ava. Asi regai nditange ndakubvunzai ndichiti ava ndiani venya? Ndatete hanzvadzi yemurume. Hanzvadzi yemurume. Imimi ari kunetsekana ndiani? Nyaya yatainetsekana inyaya yekuti hanzvadzi yavo akashayana kuitwa chinyaradzo, ndopavakanzi nehanzvadzi yavo sisi tisumuke tiende kupi kuchechi, tiende kunonzwawo. Ini vangoti tigadzire tiende kuchechi, ini kundirambire murume zvanga zvingaite se hazvaigona. Ndakabva ndangosumuka ndichibereka mwana wangu ndichiita se ndichienda. Mune mwana ari kurwara? Aa, mwana wangu anga asingarwari, asi tikangoenda. Koiye zvinezvi? Ezvinozvo aa, ndina mwana wakurwara. Saka pamakaenda kumaprofita makanga muchienda kunoona mainotsvagei? Pamakati ava hapana pamuri kuenda, mabhegi hapana, mabhegi ngaani hatiti hatiendei, makanga muchienda kunofambira dare ripi? Inini handambovaramidza zvokuti musatakure mabhegi. Ambuya, ambuya, nyaya iri kuitika ndeyekudai. Mataura mese nyaya yemasowa, hatiti? Mese mataura nyaya yemasowa. Ndo chechi yamunopinda here, kana kuti makaenda ikoko mune zvamamuchi? Inini ndokwandiri kuenda kuchechi. Akatanga kuenda kumasowe pakati penyu muri tundiani? Takaenda tese. Pamwe chete? Pamwe chete. Makanga marangana kuti handei kumasowe? Eh, tese takatoti manheru musi wechina tinoenda kuchechi, tinoenda kuchechi munhu wese. Ivo Ima amai, vakazvitenda. chechi iyo ndoyamunopinda here? Inini idari chechiyo. Pindura mubvunzo. Haisiriyo yandopinda mama. Right, saka imimi kumaprofita kwamanga kuchitaurwa makaenda muchida kubatsirwa here kwamanga kuchitaura? Kwete, ivava ndivo vakatofonera nzodza kuti dzitosangana muground. Ndikabvunza hanzvadzi yangu, hanzvadzi yangu vari ikoko ndo vari kuziva. Ndakatobvunza kuti Amirai, makaenda kuchiprofita uku, kuchechi uku kune maprofita uku muchida kubatsirwa, manzi nehanzvadzi yenyu atete handei tese uku? Kwete. Koi makaenda muchinoite? Ini vakanditi muri kuda kuonekwa hanzvadzi yenyu. Eh? Vakanditi tikuenda muground. Ndikazoerekana ndaakumaporofita navo. Ivo ndo vakatondiita kurema, vakatondiita mutsagasekiti. Chinzwai ka amai. Imimi ndimataura mukutaura zvekuti kumaprofita makaenda. Hatiti? Ndimi ka mukuzvitaura. Eh, ndikuzvitaura. Ini ndiri kubvunza kuti kuenda kwamakaita kumaprofita makaendeswa nani ndokwamakanosangana kana hanzvadzi yenyu iyoyo kumaprofita? Ava ndivo vatakaenda navo, ndivo vakatanga kuenda, ndivo vakazotorwa ini. Aiwa, saka ini ndiri kuti kamakazosangana kumaprofita mese. Ndinoe mubvunzo iwoyo. Uyo akanga ari wega here kumaprofita? Ava akanga ari wega here kumaprofita? Kana kuti kumaprofita kuti makasangana ikoko? Nokuti muri kuti makanga muchinzi takanzi handei kuground, handizivi kuti ground chii. Right, imimi manzi handei kuground, zvino kuground hakusiwo kwatakazoendeswa, takazoendeswa kumaprofita. Nazvo zvaatira zvino isiri kuti kumaprofita kwamakazoendeswa, makaendeswa nevava here? Ende vava vakati Ko manje kana ndozvatiri kubvunza isu kuti makaenda kumaprofita ndizvo muri mese? Ehe, zvakanzi kudii ikoko? Chitaure. Vakasvika ikoko vakagara gara, ndikaita pano muratidza akasumuka akati, "Ah, pana amai avo ndaona paita tswanda pamberi mune chuma chichena chichena nechitema chiri chimutswanda. Mune mudzimu here?" Ndati, "Ah, inini mudzimu handina." Mumwe wacho achibva atotenza, ndaona amai ava vari kutaramukana navana vari kuvataramuka, ndikuedza kuvatonza kuti vasvike pavana vavo, vari kutadza kubatana nechii nevana vavo. Ipapo ndo pandakakumbira, ipapo ndokumbira kundiso ndione kubatana nechii nevana vavo. Imimi sekuona kwenyu, muratidzi uyu akaona here kana kuti haana? Ah, inini zvaipapo inini ini handingazvise ndati mudzimu, ini handisati ndambonera pamwe akaona kana kuti haana, handisi kuziva. Ndanzwa imi muchiti zvakanzi izvo ndikuona vana venyu vari kutaramuka kubva kwamuri, saka toda kuti ndiitai kuti vana vadzoke pamuri. Imi makati hemeni hemeni, zvinorevei? Inini papo ndakati, "Ah, kana zvizvozvo." Aiwa mai. Pinduro yamai. Hemeni zvinorevei? Zvinoreva kuti chokwadi. Ichokwadi. Ndozvandisaka ndakubvunzai kuti imimi sekuona kwenyu, ini muratidzi uyu akaona here kana kuti haana kuona? Ipapo handizati akaona, ndati inini nevana vangu takabatana. Makabatana. Inini nevana vangu. Saka pamakati hemeni mairei makatira kuti iyo muratidzi zvautaura zvasizvo zvikupa kwangu? Ipapo handinokwanisa kudaro. Makatadziswa nei? Hanzi zvinoitika kana munhu wangosvikawo pane vamwe unongobatwawo nenhikirikini. Unobatwa nei? Nekungoti kungoti akonai Mwari kwezviri kutaurwa izvi. Saka mukuti Mwari ndiye akakubata kuti usapindura? Aiwa, asi Mwari akandibata, ininiwo ndiye ndakangoitawo kutyawo. Regai ndingodzoka kwamuri amai. Mataura ndiani wenyu? Ndatenda hanzvadzi. Murume wenyu ari kupi? Tondogara mashure. Murume wenyu anda kuchechi? Murume haendi kuchechi. Imbotitsanangudzira nyaya yataura naamai ayo yekunzi kuground, kuground, kuground. Pindai ipapo tinzi. Vakafona. Akafona ndiani? Murume wangu ndiye akandibvunza kuti mapedza here kugadzira, ndikati ee. Aiwa, ndati akafona. Kuground hapana munhu akafona, ndakafonerwa chinzi mapedza kugadzirira tiende. Imi makanga muri mese na Takanga titori tese, takatomira pagate makuseni musi wekupinda mapast 8. Ndobva ndatofona ndikati, "Ah, eh." Ivava ndonyakumba foni yavo, ndikatodaira foni, "Eh, tapedza, handei." Tete vakatora musamariya wavo vakamonera pai muchuno, tikabva taita se ndobva taenda kuchechi. Hapana kutaurwa nyaya yekuground? Hapana kumbotaurwa nyaya yekuground, kunishamiso kutaura nyaya yekuground. Ko mwana wamaiti imimi imimi hakuna kwamuri kuenda, munofanira kuti mwana wangu afe, mwana upi wamaireva? Izvo vakutaura munomu zviri kutondinetsawo kuti mwana handinobva ndakataura kana nyaya yemwana. Makataura yei? Ndikangoti titi tingodzokereka tinopedzisa chi munamato sokutaura kwazvikaita sei kwazvikaitwa one kumusha cheko vanhu vakunzi vanokunongedza ichi maoko, tingoendaika mungoita sei mungozoti maita sei mazvipedza zvingopera mune zvakanaka tichitoseka. Ainongedzwa ndiani? Tete ava ndo vakanzi muprofita kumusha kwamunogara munotonongedzwa maoko. Aiwa, ndakubvunza, ainongedzwa ndiani? Ainongedzwa? Eh. Kunongedzwa. Kuti kwamuri kugara uku muri kunongedzwa nongedzwa, vairehwa ndiani? Nditete ava ndo. Imi munozviziva here kuti anorwa nenhikini nesasa ndiani? Manyoka. Ko imimi chakakupai kuti murambe muchingodhonza ava kuti hatiendei, imi manyoka acho makanga maawana kupi? Ini handina kumbovadhonza asi kuti anga Makati hatiende chinopedzisa. Eh, tingoende Chii chamaita chinopedziswa imimi? Tedongondopedza munamato wavo sezvo ndakatonzwa imwe kunzi vanoramba vachinongedzwa chi maoko nevanhu ndozvandikanzwa ndikati Mai vanzwira tsitsi Eh, kuti vari kunongedza. eh, kuti Saka maida kuti vanhu maida kuvachenura. ndaida kuti tete vangu zvingoendo vanoita se vangonobatsirwawo kana zvidzokerawo kumuridzi zvodzokera kupi kumuridzi Muri varoora vangani kumusha kwedu? muroora Dzidzame. tasara tiri two Muri two. Vamwe vacho vakadii kuudza kuti handi unopedzerwa. Vamwe vacho vakaenda varume vavo vese vakashaya. Kushaya kwemurume hazvirevi kuti kausisi. Handiti murume ndiye akashaya. Muroora achiripo. Muroora ah havagarimo. Saka imimi makanga mune tsitsi chaizvo kuti ava vaende kunopedzerwa nyaya yavanhu. Eh, ndikangoti tiende because vakanzi vanhu ndikuda kuti ndikukuise pane vana venyu. Saka nhasi mune tsitsi dzenyu dziya dzekuti ava vanopedzerwa ava ndo dzamuri kunzi imimi makavananga huroyi muchiti hatiendei kuti tinopedzerwa munoti kudii nazvo. Aini hangu ndinozviramba nokuti handina kuvapumha uroyi. Ivo havo ndo vakundigadzirawo nyaya handina kuvanongedza. Ya, amai, amai imimi. Makagumbuka nenyaya yekuti muroora wenyu uyu akakuendesai kumaprofita. Mira, ndozvakakugumbura. Pindure mubvunzo. Zvakakugumburai? Eh, zvakandigumbura ndati havana kundiudza. Havana kukuudza. Kuri kumba. Saka kukuendesai kwawakaita kumaprofita ndokugumbuka kwamakaita kwokutanga kwokuti ava vari kukufungidzirai kuti ndimi kuita zveuroyi. Ah, nyaya yekuti vari kukuendesai kumaprofita ndizvo? Eh, vakatotaura vega nemuromo. Eh? Vakatotaura vega nemuromo. Kutaura nemuromo wakataura vari papi? Tiri kumba tiri pageti. Eh? Tiri kumba pageti. Muri kumba pageti? Eh. Vachitaurira imini? Inini handichitaura. Ndichiti ezvino izvi ndaneta. Vangoramba chingotakurwa. Saka pavaitaura ava izvozvo makanga panani akanga aripo? Vanga pane vanhu vakatowanda vanga vakatowanda. Ehe, vanhu vakawanda. Eh, hatisi kuda kana vakaita 100 hatichedzi vanhu 100. Tiri kuda munhu wamuri kuziva asiri ukama wenyu wamuri kuti vakawanda. Tiri kuda kuziva vatorwa vakanga varipo. Varipo here vakanzwa ava vachitaura mazuva ano? Panapa hapana vasanga varipo ndaive Good. Nhai imimi musi wamakataura izvi pamberi pavo panga pane vanhu vakawanda. Kwete, panga pane mwana wavo neshamwari yemwana wavo vanhu two ndovanga varipo. Ndo vakanga varipo Eh. pamaizvitaura. Pandakatovatsura. Ah, mirai. Right. Ava pane nyaya pageti. Tiri kuita? Pane nyaya pageti. Pagedhi apapa ndo pakataurwa zvinhu zvisina kuitirai mushe neva hatindizvo ava amai ava ava amai vari kubvumawo kuti pagedhi shuwa ndo pakaitika nyaya dzacho pagedhi asi pagedhi paa pasina vanhu vakawandisa paa pane vanhu vangani vangani here zvavakanga varipo pagedhi apa mwana wavo ava neshamwari yavo zvavanga varipo pagedhi ndo pamakataura here mazwi aya imimi makataura mazwi ekuti kudii pagedhi ndakavati tete semuchishambadza secret yepamba penyu chimakataura chinhu nehanzvadzi yenyu munodii kuzvichengeta madii mamumirira adzoka mozi mundoti hanzvadzi apa wade waita sei watadza zvekuvapuma uroyi andina right pagedhi apa pamba pani pamba pangu pamba pedu tete vavo munogara mese ipapo vakati vakabva kumusha vachiuya kuno vanogara kumba kwemwana wavo vanogara kumba kwemwana wavo Eh. saka vakauya pamba penyu imi pamba pedu Eh? Eh, toti pamba pavo ka ndo amai vacha ava ndo vanobereka sei vachidzana amai ndo vanobereka vana vakomana vemusha ndizvo uyo ningi eh, hanzvadzi yenyu iye uyo vanin'ina vake vanotoberekwa no vanoti ndo vana kana vangave vapi hatiti vemumusha vanomutupo mumwe chete vanotoberekwa nevava saka ava amai vamuri kutaura kuti amai ivavo anotovewo mutorwa akafanana nevava ndo machembere emumusha vanobereka vanhu hatitizvo saka isiri kuti pamba pavo ehe Muromo iwoyo kuti pamba baba iyi wakutotiratidza kuti muroora uyo hamumude akakugumburai. Saka pamba paanga ari ndo pamba pedu pepau ipapo, hati ndizvo? Ehe, ndo pakataurwa mashoko aya. Mwana uyu ari kurehwa neva anga aripo here? Mwana wawe ari kunzi papa nemwana neshamwari yake. Vana ava vanga varipo, vanga vakagara. Kuzouya vanga vana naJuliet nevamwe vana kumanext door. Kumanext door vese vanga vakangomiramira vachitaura. Ehe, uyu mwana uyu weshamwari yemwana uyu mwana akura zvakadii? Ane 21 years. Akazvinzwawo zvichitaurika izvi. Mutaura akati ko mama ko chii? Nevana takanoti ah ini zvinhu zvindaneta takubvunza akasachisikiti. Ezvino zvekunzi zvinhu ini mwana kumbanza hakuna. Izvi ndoda kuenda kumusha. Saka vari kuti izvi imimi kumusha hamusi kuenda. Apa ndoda kuona kuti munobuda nawo here mabhegi enyu, hamusi kuzobuda nawo mabhegi enyu. Tisi tisati taenda. Ndozvavakataura. Eh, ndozvavakataura. Ndozvavakataura. Right, amai. Pane mashoko amataura kana risingakanganisi yekuti ava vakataura kuti kudii mambo anzwa ava vane mashoko avakataura ekukunongedzai uroyi. Vakati zvoni imimi muri kuramba kuti tiende kwandinoda kuenda, saka mabhegi enyu hamusi kuenda. Mwana wangu uyu, ini ndoda upenyu hwemwana wangu uyu. Munoti mwana wangu afe here mwana wangu? Ndikati saka inini ndini ndiri kuroya mwana wenyu here? Ndichinyatsa kuvabvunza ava vakatoita furu kudai vakapopota. Alright, iko kwamama achida kuti muende kwamukunzi adei kanga kechipiri. Kanga kechipiri ndokanga ndakazoramba ndinoda kuenda kumusha, mwana hakuna mwana kumba. Kechipiri kacho makazoenda here? Kechipiri handina kuenda neko pandakaramba, ndopakamutsa bongozozo rese. Alright, imi amai, zvamakaenda kekutanga kuchiprofita makazonzi munofanira kudzoka here neva? Vakanzi ivo nevana vavo vadzoke. Vese vadzoke. Ehe, saka zvavakanzi vadzoka ava, imimi ndima mune simba here rekuti muchiva tichidzokerai? Tikangotaura kuti tete tiri kudzokerere chete, ndokubva vaita se Aa, imi makanzi muri kudzoka here? Eh, ndakanzi ndinofanira kudzoka because ndine mwana wangu wandinaye. Zvikanzi munouya mese, dai mwana wenyu anga ari mukuru aita anoita se anouya. Saka kudzoka kwamainzi kudzoke zvaireva kuti zvamuri kufanira kudzokera kune mwana wenyu zvine chokuita naamai ava here? Zvanga zvisina chekuita. Vaitodiwa vana vavo kuti vabatsirwe ivo nevana vavo, nokuti vana vavo vari kunzi vari kuta. Ko mashoko enyu ekuzoti ava vadzokera ukwa, sei makaramba mako ataura kune vavo? Ndopandiri kuona pane mhosva ka, nokuti ava vari kuenda vakazvimirira ka. Ava vari kuenda vakazvimirira nenyaya yavo yakanzi dzokai nevana venyu, iyo haine nemi. Asi imimi makanziwo futi munofanira kudzoka nemwana wenyu, zvokuti imi dai makaenda musi wechina, ava kana vakazoendawo musi wesvondo, nyaya dzenyu hadzina kubatana kana. Zvino imimi matauriro ekuti ava vafanire kuti vaende, munotofanira kunge muchienda navo, ari kuratidza kuti pane zvikuru zviripo pakati mumwoyo menyu zvamuri kunenedzera amai. Haisirizvo? Rimwe shoko racho nderekuti vakataura kuti munoda kuti mwana wangu afe. Ehe, aiwa, shoko iroro vanogona kuriramba ka, kuti handina kutaura izvozvo, but nyaya hombe iripo ndeyekuti imimi hamuna kuda kuenda kumaprofita mega, asi imimi makati ndotofanira kuenda nevavo. Sei idzo nyaya dzenyu dzakasiyana? Nyaya dzedu dzakafanana. Right, dzakafanana kuti kudii? Ava tete ndiwo tete womwana wangu, saka vakanzi pachaitwa mwana wangu munamato vanowo varipo satete vechi. Right, aa, mirai munzwi. Tete, tete ava, mwana kana achirwara anotodzi uyai nababa wake, uyai nababa wake. Nhau yenyu imi ndimi amai, baba wake ndiye abereka, tokuti munhu aberekwa navanhu vaviri. Imi amai, nhau yamuri kuuya naye, tinotoda kuti muye nababa womwana uyu, hatiti iri wega. Zvino imimi muri kutaura kuti nyaya yenyu haidi baba womwana, asi iri kunzi iuye tete. Aiwa, takanzi baba natete. Ai, ei, ei. Aiwa amai, pavai amai, regedzai kutaura kaviri kaviri pamusoro yavateererai sterek mambo vachitaura. Zvamakati kuna amai ava hatidzokerei, vakanzi munwe vanouya nevana, vana vaamai vakanga varipo vakanga vadzokere muprofita. Pamakanzi dzokai nevana vavo, vana vavo vakanga varipo here amai ava? Ko mai vamanikidza kuti ngavaende sei? Muprofita wenyu ambotaura before kuti munouya nevana venyu vari kutaramba kubva kwavari. Imimi zvamaifanira kuita, maifanira imimi kutaurira murume wenyu kuti kunhu kwataendawo Yes. atete vanzi vanofanira kuuya zvakadai. Makaudza murume wenyu? Ndakatovaudza. Saka murume wenyu ka ndiye aigona kuti hanzvadzi hatiti no ndiye ane simba rekutaura. Imi maigotaurirei nyaya iyi kune vava? Nyaya iyi hamuna kuiona kuti yakarema? Imi hamuna kuzoona zvakarema kuti muite mazwi iwayo kuna atete ava? Munhu anofanira kutaurira atete ava ihanzvadzi yako kamurume wenyu. Imi maifanira kuperera pamurume wenyu chete pamudzi. Munhu aizofanira kuti ataurire tete ava ndiani? Murume wenyu. Kuti tete kunhu kuye kwamakanzi mudzoke tofanira kuti tiende nevazukuru. Eh, yaya we yeumba mawe imi mataramuka chitarisai nhasi imi makunenedzerwa nevanhu nokuti muri kuoneka kuti maenda pamberi pane hanzvadzi yavo. Ko nhai amai, ndichifamba nebandiko rokufamba namai. Nyaya yenyu yekuti kurwadza pagedhi ndizvozvo kataurika mashoko aiwa ndizvozvo pamusha pane gedhi apa pane dzimba here zvemitauro zvekuti imwe imba inenge iri apa imwe iri apa asi imba yamakanga mabva mese yakanga iripo here Eh, ini ndaitobva aiwa kuti maibva kuchingwa kana kumajarini kana kumazai ndati imimi kuti muzotaura nyaya yenyu pageti imba yamakanga mabuda yakanga iripo here? Imba yakanga iripo asi ndakatova aiwa pindurai mubvunzo yakanga iripo here? Eh, yakanga iripo. Saka mashoko ekuenda kuhikini kumaprofita muchiudza atete murume wenyu wavo munonomuudza pagedhi Kwete, ndakatovasvikiro vachitotaura nyaya vari pagedhi. Ndo makadii kuvasheedza kuti uyai kumba? Ah, handina mubvunzo. Ndikangotaura ndikangovatsiura kuti ito zvamuri kuita zvakashata. Ndati makadii kuvashevedza kumba kamuvatsurira kumba? Sei makada kutsurira murume wenyu pagedhi? Ehe, amai. Eh, nyaya yakaitika pagedhi inyaya hombe yokuti imimi maifanira makatora tete wenyu uyu makaenda mumba zvamusina kukwanisa kuita. Saka kureva kuti mashoko aripo amakataura mahombe pagedha ati ndizvo? Ehe, mashoko iwayo ndo mashoko ane mhosva yakwirirwa naamai ava kudare. Tikunzwana? Ehe, saka ndo patiri kuona pane mhosva. Amai, imimi ava ava zvavakaita kwamuri pagedhi ndo zvakakugumburai mumwoyo menyu? Inini zvakandigumbura izvozvo taiti vakati mabhegi hapana kuenda mamwe mapiritsi angu andomwa muzuva tiri kutonwa mapiritsi here? Ndati zvamakaitwa pagedhi ndo zvakakugumburaika kuti mudzamare mukwire dare rinei nhau ndeyepagedhi apa. Ehe. Zvino ava vari kuti vakatadza one mhosva yavabvuma ndeyekuti vakatadza kutaura nemi pagedhi vasingakutorei kupinda mumba, nokuti vanhu vazoungana kana vange vanhu vapi ipapo vabuda vabuda kureva kuti vanhu kuungana kwevanhu ka pari kutauriranwa mashoko akadii akarema kureva kuti amai ava vanga vatokwira pachuru vosheedzera ndizvo kuti vanhu vanzwe. Imimiwo chii chakazoitika muchitaurwa mashoko akadaro? Ini ndakatizve imimi imi muri muroora mufanira kutaura mazuva ini yanga kuti kuri kufamba taure vana vanzvadzi yangu ndovafanira kuuya kumusha vachindiita sei vachinditwa musandidaro. Saka imimi zvamakataurwa mashoko aya muri pagate semunhu mukuru hamuna kuti regai ndiverere zvangu ndipinde mumba zvakuitika pana hazvina kuita mushe makazvitadza. Ndakasiya vachipopota ndakabva ndabuda ndiva ndatoenda kumwana wangu kuseri. Uye vachipopota? Ndakavasiya vachipopota kana mazwi ese vaitaura ese mamwe acho ese vanga vasara ini ndatoita sei zvangu ndabuda ndatiregedza ini ndibude ndinokwanisa kurohwa pamwe kupinda zvakaipa ndichakwanisa kurohwa ini ndiri munhu mukuru kuva ndatoshaya zvekuita sei. Amai, amai ava tete venyu murume wenyu hapana chinhu pasi pano chinokosha sokukumbira ruregerero. Muri Zvamakaita kuna amai ava natete utete hwacho ukama hwemakore kusvika murufu. Haisi shamwari, hatiri mubasa. Nditete muchagara muno ukama ihwohwo nevana vese vamuri kubereka vanenge vachiti ndo hanzvadzi yana baba vedu yana asekuru vamwe vachiti chi ndo tete ava. Saka ivava chigumbu ichi chavanacho ichi hachipere musina kuvakumbira ruregerero unofanira kuvakumbira ruregerero tete one ndochokutanga two isusu tinotarisira kuti vanhu kana huri ukama hwakaita saihwohwo munofanira kugarisana zvakanaka ati ndizvo ehe Imimi tetewo imimi hatiti muri kuona zvinhu zviri kutaurwa kwamuri kuenda kumaprofita uko zviri kunziwo makarema hati munhu munhu akati azvitaure ari munhu wenyama imhosva hati kuzona but munhu anonozvitaura ndiye muprofita hati kuzona pamwe ndozvamakanzi kudzoke Hati mazona. Saka kana makanzi kudzoke ikoko zviri kwamuri kuti muda kudzokera here ikoko but zviri kuitika mai ndezvekuti pressure yaane vava yekuti muendeko kureva kuti vari kukufungidzirai kuti zveshuwa pamwe ndii muri kukonzera urwere urwere kana kushaya mabasa zvingave zvipi kuvana vavo ava muri kuvaona but ava manje ndikuda kutaura direct kwamuri yamhosva hati muzvona yamhosva saka isusu tiri kuda kuti mugarisane zvakanaka hatiti imimi kana muri kuona imimi fundai kuti kana chiri chinhu chinofanira kuti chitsvagurudzwe kuna ateta imimi hwandai kuseri kwemurume wenyu atiti murume wenyu ndiye anotaura nahanzvadzi yake kana vakanetsana ngavanetsane musanetsane imimi nevanhu Murume musasvike ipapo. Imimi netsana taurai murume wenyu. Imimi murume wenyu munonetsana. Asi murume wenyu anoti kudii pamusoro pezvatete? Hamusati. Saka kureva kuti kureva kuti imimi ndimuri kuita simba fanike semurume muchinoaprocha teta hatichidzokerai hatichiitai zvakati zvese ndimuri kuzviita. Naye ambuya panyaya yakakugarisai pabhenji apa murume wenyu auti kudii? Murume wangu akabva kubasa. Ah, ah, handoti akabva kupi? Ari kuti kudii nenyaya iyi? Murume wangu pangokuzodara kuti tinongoenda kwamambo kwacho. Haasi kuda kuti mwana apone. Vanenge vachikuti mwana wavo apone. Imi mazuva kuti mwana apone. Ini mwana wangu haasi kurwara saka handiti vanopona dzokosiyana. Saka kana achinge asiri kurwara ko chamukunetsera kuti atende kumaprofita nekuti muri achitiwo mwana wangu chii chanyanya kunetsa? Chanyanya kunetsa inyaya yekungotiwo vakangoprofitwa ini ndiripo saka ukafunza pamwe ndichafamba. Murume wenyu akanga ari pawakaprofitwa pacho eh. Pari kuitika nyaya manje ndepekuti imi matambiswa bhora kusina munhu. Murume wenyu imimi nehanzvadzi yake havaonani. Kupfuura kana chingwa chionana. Kwete kuonana kukutarisana maziso. Vanowirirana here? Eh, vanowirirana. Ko sei imimi mazonzi mumire pamberi muchitaura nyaya iyi iye murume wenyu aripo? Nyaya vakanga vatoudzwa kudhara nemurume wangu kwete kuti ini ndini. Ko pagedhi? Pagedhi ndakavasvikira vachitaura. Aiwa, vaitaura nenhikipinera. Vanga vakuudza. Mirai amai musamhanye. Kashiri kanomutauka tauka kanobatwa neurimbo. Mirai. Ah, murume wenyu akanga aripo here pagedhi? Pagedhi vanga vabuda vaenda kubasa. Handina kubvunza zvavanga vaenda ku. Ndati vanga varipo here pagedhi? Vanga vasisipo. Ndo chete zvamunopindura izvo. Imimi hamaifanira kukwekweretsa apa. Aifanira kukwekweretsa apa murume wenyu. Imimi semurume wenyu munozanana namushe mushe. Ko sei achikugegena achikutambisai front? Kudhonza ava kudare kutambiswa furani mwanangu kana chingo usingazvizive. Ava vanhu vane ukama ava, iwe ndiwe mutorwa. Pakuti unozviziva. Unozviziva here kuti iwe ndiwe mutorwa? Wadii kusiya dzomudanga dzichirwa dzega? Iwe wotarira. Sei waenda pamhiri iwe panyaya dzomusha mavanidzi? Ndimambara munhu mama. Vabereki venyu vari pano? Vabereki venyu havapo. Alright. Vabereki venyu makavataurira here kuti ndiri kuenda kudare? Baba vangu ndakavaudza but nyaya yekuti vanorwara. Murume wenyu makamutaurira kuti tiri kuenda kudare? Eh, ndakavataurira. Ndosaka vauya. Ndosaka vauya. Kuuya kwaita varume venyu vakaudzwa nemi here kana vakaudzwa natete? Chavaunza kudare kuno ndatete vakataurira kana ndini vakataura? Ndini vakataurira bva vazoenda kune hanzvadzi yavo bva vanzi ndaona Samuel auya bva vangoti eh vari kupi varume venyu vauya? Ngavauye kuno tikukumbira vamubva kuno. Muvhurei kona wemurume. Baba, eh, nhau yatinayo ndeyekuti Ndawatanga watipoza rama. zita Indoitwa Chareka Kumbukani. Chareka Kumbukani. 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 Baba ava ndiani wenyama? Mukadzi. Ava ndiani wenyama? Ndisisi vangu. Zvapa kuti mambo vakusheedzei mugare pakare papi muri kuzviziva? Ndoziva. Muri kuzivei? Ndakaona bepa rakatumirwa rikauya kuno. Ndova ndakaverenga kuti haisi nyaya toenda Chakatanga ipepe here kana kuti zo pagedhi? Chakatanga kuitika ndechidaiso. Inini takatanga kuenda musi weMonday wechipiri tese nasisi wangu nemukadzi wangu nevana mukoma wangu tikaenda kuchechi. Taenda kuchechi tabatsirwa zvatakabatsirwa pane zvakataurika kuna sisi vangu zvikaita se zvikataurika zvikanzi mozouya musi wefriday mauya musi wefriday kuno tokwanisa kubatsira pamwe chete nemhuri yenyu mhuri yangu nemhuri yasisi vangu tobatsira tiri tiri pamwe chete pane zvatinoda kubvisa saka musi wamakanga maudzwa uye wasvika imimi mhuri yenyu yakanga iripo nokuti madzimai vanga varipo nemwana handiti chokwadi Ko mhuri yasisi venyu yakanga iri kupi? Mhuri yasisi vangu inini vanga vasipo kuoneka vese. Vanga vasipo vese. Vanga hani vazukuru venyu? Vazukuru vangu inini vane four. Four. Eh. Saka vese imimi sasekuru munhu nevanhu makavaudza here vazukuru venyu? Vazukuru vangu inini ndakavaudza sisi vangu kuti patakaudzwa izvozvo I think pamangwena kwakaudza vana vangu kuti ndozviri. Ah, zvasisi mberi ndikutaura imimi kuti makavaudza here vazukuru kuti zvo ndikuvada Ichokwadi ndakavaudza. Vakauya here? Musi wacho ndandine hwana ndandine. Ari kupi hwana wacho? Haana kumbouya kana aenda kubasa. Sei asina kuuya? Alright. Iye minadzo dzenyu munowirirana. Tinowirirana mama. Munowirirana. Zviri kutaura vanzo dzenyu ayo mama ya. Muri kuwirirana. Kuwirirana kuti tinowirirana. Patinowirirana zvakasi. Vari kutaura zvavari kutaura kuti takazoenda tese nemi kwakataurwa zvakati zvakati. Here makanga muripo? Kwete. Eh. Kwete takaenda Friday. Friday ndiyo yataka yavakafona vakaradza vavo kuti kumaprofita makaenda kangani? Takaenda kamwe chete navo. Ava adza dzenyu makaenda kangani kumaprofita? Takaenda navo kamwe chete. Kamwe chete. Kamwe chete. Saka kamwe chete ikako kavakaenda ndiko kwakataurwa zvavanga vachitaura kuti vakanzi vane zvakati zvakati nemaprofita. Vakabva vazotaurwa zvakare kuti tinoda kuti vauye nevana vavo kumaprofita. Hatiri ndizvo? Ehe. Zvino nhau iripo ndeyekuti ava amai ava vahanzvadzi venyu ava vakwirira mudzimai wenyu anove muroora kuti akavanongedzera huro mazwa akataurika vari pagedhi. Munoti kudii nawo? Eh, inini hangu handina pandinopinda ndaine chakaitika kuseni ndi ndakatanga kutaura nasisi vangu ndikati sisi isusu ngati tidzokere kuye kuye kwatakabva tese tiuye tiri pamwe chete sisi vangu ndokati ah ini handisi kukwanisa ita se kuenda ikoko ndakati ah alright that's fine sisi kana tisingakwanisa kuenda ikoko ini ndichaita se ndichaenda zvangu inini sezvo ndakanzi tiite se tidzoke semhuri nevazukuru vangu ndichaenda ikoko sisi vangu zvichiuya kwakuvaramba ita se kuenda ikoko ndabva ndabuda ndabva ndaenda kubasa ndabva kubasa ndabva ndaenda kuso Asi unobvumirana nazvo here kuti nhau iri kutaurwa nasisi venyu pamwe chete naadzimai venyu inyaya yekunetsana pagedhi vakataurirana zvisina kunaka munoti kudii naye? Handina pandinongopikisana nekuti ndandisipo. Mamusipo. Chokwadi. Alright. Asi Munozvi mazozvinzwa. Ini ndakazozvinzwa ndakazoenda kumba kwasisi vangu kumba kwemuzukuru wangu ndokwavanga vari ndabva ndanovabvunza kuti ko sisi chii chakaitika ndobva nditsanangudzira Ndakatoona sisi alright ndaona mivara yako mandikukumbira kuti tadii kugara pasi kana makadii kundimirira tange ndabva kubasa togara pasi semhuri totaura nyaya iyi tiri semhuri zvikanzi nasisi wangu hameno zvazvaita ndizvo zvakungotangira ipapo. Saka wabvunzwa namambo kunzi munowirirana here ukati munowirirana saka ndokuwirirana here ko? Aiwa kuwirirana tinowirirana chinhu chakaitika ichi. Kuwirirana kuita sei kona chama? Eh? Regai nditaure order. Regai nditaure ndichiti matare haasi matare chete anoendwa panzvimbo dzakafanana nedzimwe mumisha mune matare hatiti anogadzirisa mhuri hati muri kubata ava vanzvadzi venyu ava vakwirira dare kuno rokuti vari kunongedzerwa uroyi nemudzimai wenyu asi kana takatarisa ipapa mombe dzavari kutaura dzinobva kumusha kwavo here avo kana kuti dzinoripwa newe hatiti ndiwe uri kutoripa hanzvadzi yako ai ndo pazviri kana vambonzwa mashoko ekuti uyo ari kutambiswa front uyu nhau chaiyo chaiyo ndeyekuti iwewe uripa nokuti ndiwe muridzi wouyo iaseti yako ka uyo anototi ndezvavo Nyaya yacho ndeyekuti mombe dziri kutaura dzinofanira kunge danga racho nderako nomukadzi wako rine mombe dzavari kutaura. Amai, mombe dzamuda kuripwa nevava muri kuziva here kuti dzinoripwa nehanzva dzenyu nokuti ndiye ndiye ane danga racho. Nyaya iri kunge asi papublic pane vanhu. Simudzai vanhu vanzwe. Simudzai vanhu vanoda kuti vanzwe vanhu. Pane vanhu. Papublic pane vanhu ndopaakataura mazwi akadara. Pagedhi vanhu vese vanga vakati ese ndava kuti pane mawitness maitunzwa. Pane vamwe vakatozvitora mafoni maitozvinzwawo. Asi imi maiwo papublic pane vanhu vese ava mabvuma kuti munowirirana. Imi musingawirirani. Saka ava mambo ava vari kuhwandirana. Ya. Vanonyepedzerana kudanana ava ava vadanana. Ndipo bvunzo wati nhaiwe murume iwe dai wanga une mwoyo wekuenzanisa zvamakanzi nemuprofita vanouya nevana vavo pawaiti sisi ngatiende ikweyo vazukuru vakanga vatora zukufa wanga wanawo vazukuru vavo Ndakatoenda kumba kwavo kuseri. Aiwa ndati pindura mubvunzo kuti pawakati izvo manzi nemuprofita mozouya nevana vavo ava amai ava wakanga pawaita handei kumuprofita kwewe asi handei kumuprofita vakanga vari pedyo vazukuru vana vavo amai ava. Papa nehwani muzukuru wanga aripo. Ini ndoda kubvunza zvakare kuna nemi mama imimi manzwa dare namambo vachiedza kukuonesai kurema kwakaita nyaya kwekuti mombe dzichazoripwa kana whatever zvicharipwa zviri kuripwa nehama yenyu imimi ndobva mati hama yenyu ndobva yati kwamuri dai tanga tagara pasi imimi ndobva mati a ah, totozongotangira ipapo. Zvino nekutsanangurwa kwese kwazvaitwa apa, imimi munonzwawo sei nekutseketedzwa kwese kwaitwa nekubvunzurwa kwese kwaitwa nepazvasvika pekuti zvinhu zviri kubva mumba mehama yenyu uyewo muroora wenyu apa pane paabvuma kuti ndakakanganisa imimi munozvinzwa sei kana mungakwanisa here kugamuchira zvingabva kumuroora wenyu achikukumbirai ruregerero nokuti imimi munoratidza kuti muri mhuri imwe chete ende mataura mega imi kuti munowirirana nokuti isusu hatipo pakuti hamuwirirani munofanira kuwirirana isusu tiripo pokuona zvinobatsira musha wenyu nokuti mambo ataura kare akati narini narini munorapa nevanhu vamwe chete handiti kuuya kuno kudare kutsvaga kutakanudzwa kwekuti pakakanganisika nemumwe nokuti mumwe akazoderera mumwe anozoti ah sezvawazoderera ini ndakugodya saka imi munonzwawo sei neshoko riri kutaurwa nehama yenyu kuti e, pamwe ndiye achazoripa mombe pamwe kana ndiye achazoripa zvese zvaachapiwa imi munozvigamuchira sei munozvinzwa sei mundangariro dzenyu ini zvakanakira ndezvekuti isisu ngatienza tienzaniswe pano ruzhinji ah, kudai tive vanhu saka imimi munogona kugamuchira kuenzaniswa nedare rino naika izvo ndo zvanoida izvo kuti tienzaniswe padare riti tive vanhu tinobatana ah, tisave vanhu tinobatana iyo mambo chipedzisai kuramba ya yangosesuwa nyaya iyoyo hama dzomukadzi uri muno mudare madziro mukadzi wavaudza kuti vanorwara atovaona kuti havana basa musha wese wakatovharira hauna kana munhu anogona kuuya kunonzwa dama kuti haunei ngokuti uya muromudzima wanga vachanziripa vekuko kumusha kwakoko nyange wachirwara vachakudzosera shoko kuti iwewe wakagarisa dare amen tanga tisipo saka musatarisire pasi mazita zvaro aifanira kunge mutori nerepresentative nyange wangwe muzukuru wake kubva kudare ikoko regai regai titaure tichidai nhau iyi inhau e, yauya kudare vanhu ukama hwavo e, asi chandiri kuona ndechekuti tinoda kutanga tanzwa akakwirirwa dare kuti unoti kudii nemhosva iyi nemataurikiro ayaiita unobvuma here kuti tete ava makavatadzira saka chipfugama yako mukumbire regerero kuna tete Endai apa kwavatarisa isusu vamakatadzira ndevavo Ona musazoda kufamba maraini muchizotaura mebha anodai mebha anodai mebha anodai ndakumbira ruregerero zvinotenda eh, tatakuita ndiri kuti taku takuda kuti munogara zvakanaka atidi mapanzi hatisi kuda kuti titi paite mataka okuripisa mazvamava kuchida kuita tete vasungura vega kuti zvazokonzera kudaro inyaya yekuti muroora uyo akanditadzira akapindura sei zvino vazotaura ivo neshungu dzavo kuti shungu ndedzekuti dare ritienzanise tokumbirana kuregerera zvaaita izvi ndo zvinhu zvinokosha ehe asi pakadara eh, tinoti isusu dare rapera hapana judgment yatiri kupa inopa kuti uyo achabhadhara ichi aiwa hapana asi takumbira tete muroora wenyu akumbira riregerero wazviona kuti akatadza zvapfuura izvi ndaakuchikumbira inini iye ndimuri pakati pevanhu vaviri e, kuwirirana kwamunoita nehanzvadzi yenyu kana kuti kusawirirana kunoitwa nehanzvadzi yenyu makataurira muroora vakadzi imhepo mm. vanenge vakubatsirana nemi manje kupi saka zvese zvinhu zvakadaro ngazvipere ivei muchiita chinhu chimwe chete pamba pamunditaura pamba pasiiwa naamai venyu nababa venyu hatiti pamugere ipapo tinoda vanhu vanogara zvakanaka vanhu vanowirirana mugare zvakanaka chienda izvi saina.